Saka inini ndakabvunza tete wangu ndikati tete imimi muri wati mudzimai wangu akaziva kubva kumba kwake kuya kuti padota remhamba rakawanda akaziva sei kuti paine papa ine chi papa ine dombo remuteuro kwani muteuro wangu adzokeswa nemukadzi wemwana wayo murume wacho saka zvanga adzokesa Mai Lloyd Dzingai uyo apa atora muteuro right ndopada kuna kuti inini Mai Lloyd Dzingai atora muteuro imimi muteuro zvakatora muteuro uyu mai ushandisa mesero kuti Mai Lloyd Dzingai akabika doro kumba kwake anoushandisa kana doro rapera kumba kwa Mai Lloyd wodzoserawo kwamurika nemi mabika doro wodinio momoti moshandiswa tikanzi aiwa wanga uri wangu inini wekundi chengeta inini kuti ndiitewo pamiri nekudini nekuti zvavari papa vanombogiraita nhombobaka nei saka ndikati tete mandatora ndinogara kune makudo ndandine matombo angu eirike nandatakaisa muchimbu ndiita kuti makudo akava kabva ndanokora matombo nemaoko mai ko tete muteuro wamunorewa matombo akakura fanika aya tikanzi aya akatokurisa kadombo kadikidika kare ikazvionai Mai Lloyd akafa patwa netivita kuti ina 4 man four weeks ni mutanga akavhunza dombo saka mwati ndingazwa pane dombo here ineni moro kwazvino zvaitika zvaitika muri kumba iko kwenda handiri kuno kumunda saka muri kubvunza dombo kwandiri sei tikanzi ndo zvananda ndivhunzi ndidini ndivuda dombo rako kati azvino zvedombo inani nachandoziva patete dzokera henyu kumba kwenyu handitika saka ndibva ndangoti iya vangozi pamwe zvapera sorry mukoma vatambonyara saka vata gara kuti June 10 mudzimai wangu ndopakafa mukoma uyu mudzimai wangu futi aikufa musi wa 22 mwedzi wakatee anoita zvaravha uyu uchikuyo igai mudzimai wangu uyu handitika uyu ndopa ndakavanda achikuti wanate zvara inini pane nyaya yakasara yaitika panapa mai akauya kumunda kwangu wakaitaura zvakati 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 maya maya wakati hanzi vanoona mumai Lloyd mumba mao maya vanoona mudzimai wangu mumba mao wanga wakutobikira panze saka imimi wanate zvara na mai guruma uya imi hanzvadzi hama dzamai Lloyd ndikudaidzirei munhu mutaure naye nekuti inini bhuku rino rese hapana kundakambozwa kuti Mai Lloyd ari kuoneka mumba asi uyu autobikira panze pamusana pekuti ari kutiza Mai Lloyd mumba anoti kauika ndikaenda kuhuni paanotema kudai kuti akatema muti kudai anotonzwa panikisi pautotemwa paanocheuka anoona Mai Lloyd arikutotemawo nepasaidi handiti saka ndimandati anikisi inini nyaya inini pache zvangu inini handisi simba nyaya iyi ngekuti Mai Lloyd akafa Mai Lloyd ane dzinza rake kwaakaenda nemweya wake saka hama dzamai Lloyd ndedzidzi techitaurai nevanhu ava wana maiguru wangu wangu aripo mwana wangu yanga aripo uye mwana wangu wangu aripo haana chakazana kuvababa wangu ari kundochema inini handichamiri bayo Mai Lloyd anga ari mudzimai wangu ari mupenyu zvine zvaazofa ane hama dzake saka ndandigona kushamira pa ipapa imimi ndimochiona nei nehama dzamai Lloyd ndobva achienda akabva atengesa mombe atengesa mombe vatora mapositori harari atora mapositori harari mapositori abva atora mari abvanzi paita Dzingai Dzingai Mai Lloyd handitika Mai Lloyd haana kunyarara kumuona akundomuona kana izvozvo ari kumuona kumba kwake saka musi wandasvika kumba kwake musuno ndipo ndasvika ngati imimi tete mimautozoda kuzondiita zvekuti ndimuchazondigumburisa pamwe tichazosvika pasina kunaka bandi hama dzamai Lloyd ndakakuratidzai harare dziriko munobvunza tichaona wangu mwana uyu kana wana wangu kana maiguru wangu kuti namba dzavo dziripi dzefoni mowafonera mowapa mari wouya mofambira Mai Lloyd kuti aroramba ari kuonekwa kwa kwese saka tete uyu inini vaya maitira ari kutondiita parizvino ari kutondishungurudza madzimai angu akafa chitori nemakuhwa akaita 4 panguva imwe chete saka ndizoti uyu ari kuonekwa mba make pamwe uyu ndiye akakonzeresa handina kumbobvira ndakataura naye zvakaipa mukadzi uyu mukadzi uyu ari kuda kundishungurudza mukadzi uyu Alright ndazwa pane patoda kuzvaini dombo iro ari kutera kwamuri sumuka imbe dombo iro muri kutera kumba kwauyo dombo iro muri dombo rangu idombo ripi iro dombo iri rainzi saizi yakaso idombo ripi ndakaenda kuchurch ndakaenda kuchurch kwanazi Imbwe amusitora chokwadi be imi dombo iri dombo iri gara pano
I'm going to go to the house. Saka mbakazo bika doro kunze vabari transfer vabari saka doro kunze. Saka pa kuzosha kwa ma doro ya doro vabari shaya. Vabata ka uritena bati. Okay na sei. Ndo vhoto ritora. Imimi mapostora kakupai kuti akudzinge imwe yawe. Ngepi mapostora? My pastor, I can't pay no more in Gapi. What's in mono? What's in Gapi? Come on, Gananzara. Chicati is used to our chug. One was a good. So from Boma Garisha, Macambo and everyone got to burn Charu. I'm not sure if you're a good person. I'm going to go to the house. Saka uyu akazoziya sei mukadzi wacho wekuti mune nhombo imimi irikutadzisa kuita zvadakuita. Chamufungirai mhora iri kuti pamba penyu mukadzi uyu chamufungirai kuti angada kuya kuita pamba penyu chii. Izwai mbuya. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Personal.
Mati. Ulima kore manga. You are 52 years old. Asimuru tsaka nhumu. At 52 years. Izwai mbuya. Mukadzi. Anopinda muperiod yatinoti menopause. And so, as from 35 years, kukwira, wakazi wakawanda wanenga wapinda menopause. Musape munu mosha ya asina. Hamuna watanga kuita 52, nekutanga kuita 52 years again. Makaita 16 years, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, kutika 52. And so, Saka kubapa 18 hapa, kusuka hapa 30 hapa, sayi nungu isi na mbu bata. 2008. Mami ni wako le manga. 2008, 12. 16 years ago. 16. Saka, mune 16 years maru oru. Aliso. 16 years. Mune 16 years maru oru. Asiti kata isafutu ni pamaka oru. Kwa mune manga, mune 42. 52. Mamu ne 32 years. Ane 52. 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 Ane 36 years. And Magazoro, Ramazaya, Safamikari. Magaro, Ramazaya, Mazaya, Aro, and Kari. I don't care. Mai Lloyd, you will check him. And this is a similar thing. Mai Lloyd, Mai Lloyd, I'm going to go to the house. Mukarara ne murume you expect kuita sei kuita numu. Andizo.
Asi mukaita here nhumbu musinorara nemurume. Murufunga kuti mukagara nenhombo, nhombo inokuti sai nhumbu. Chinokuti sai nhumbu mai. Murume. Mazwa. Nhombo haiti simunhu nhumbu. Mazwa mbuya. Mazwa here mbuya. Chinoendisa munhu nhumbu chii? Murume. Mazwa. Yango mukadana nomwe mukadzi apa 25 years 50 hamuiti nhumbu ba asi mukatora uyo Johnny mungoita nhumbu 1 week